Dumela bakhulu, the Nyametision is back kungemsana ndadzoka zvekare nhasi ndine imwe nyaya yandauya ndakabatirwa kuseni pachinzi President Emmerson Mnangagwa varova inonzi imwe shuffling pamaministers avo apa yangorwa kashuffling kadiki so panapa nyaya iri kupo ndeyekudai so in terms of subsection 1 of section 104 of the Constitution of Zimbabwe, His Excellency the President Comrade Emmerson Mnangagwa is reassigned the under-listed ministers as follows: Honorable David Garwe MP, Minister of Local and Public Works; Honorable Winston Chitando MP, Minister of Mines and Mining Development; Honorable Zemu Soda MP, Minister of National Housing and Social Amenities. Ndovata sangana futi parikunzi Honorable Musa Ngube, Senator, Deputy Minister of National Housing and Social Amenities; Honorable Headman Moyo, Senator, Deputy Minister of Veterans and Liberation Struggle Affairs. Post yekupedzisira inofanira iriyo post yekubudikira ichichemerwa nawe yayo yakazongodzingwa mamuziya anotaurisa weya mudhara weya iri kuchinjaniswa vanhu vakawanda post iyoyo amene kuti chii saka pamwe kwakuda kutonyararidza mudhara weya yakapabviswa weya achinzi angaenda achindiita zvangu vice president kana zvanetsa. Anyway, mune Zimbabwe ndo zvimwe zvezvizvi zviri kuitika muZimbabwe right now, and chimwe chinhuwo ndakambobvunzwa question nomwe munhu zvikanzi imi why is it muZimbabwe vanhu vese vanenge vachingoti kwamaminista unofanira kugara vanhu vekuti vari kungodzurwa vari ma-MP nevanhu vekuti matop shata veZANU-PF kudhara. Ndikati anyway, Zimbabwe ndo mashandira ayo, vanongoti nyika inovakwa nevene vayo, saka vanongoisa vanhu vavo vemudanga ivavo because ameno pamwe nyaya yekuti vanenge vachitya kuzobhitirwa kana kuti kuzosabotejwa zvavo, saka vanongogara vaisa vavo because ivo vane belief yekuti munhu wekuti anenge akabhilivha muzano yavo vanenge vachitaura same language pazvinhu zvavo zvese vanenge vachiita, saka vakati takudevelopa vanenge vachingoita zvinhu zvavo vachifambirana, saka kureva kuti pavanenge vachifoira vanongofoira vese ka1, vanenge vatofoira kubva instruction kubva kumusoro kwazvakatangira kusvika kwazvinoperera. Ndo maonero andakazviita.